zano uchi mara kunakira nezano ndikuti zano kandikanatenga benzene mukoma kana pasina ZANU-PF and aisisireti ende ndoyandotoda iye maoni angu inini ndotokoda kuti musangano urambo chingwe ZANU-PF inotonga pasavhoto inotokoda kuti ZANU-PF yangoramba chingonzi ndiye inotonga chete. I feel like zviri fair kuti everyone anofanira kuzongoenda kuelection then ore-electwa futi. Pana vamwe vanozova vanoblame musangano pasiri pakuti unozara zvinhu zvakaizvo zvafana mukoma. Pana vanhu vanozova vanenge vakatenga mastendi mumawaterland nini vatakabhema ZANU-PF but iwe wega nepfungwa dzavo ungatenge stendi panhu pakadaro paunozoa iwaterland apa vakwa family leaders yemusangano hakuna munhu anosapota rimwe bado resi ZANU-PF hakuna munhu anosapota opposition hakuna kana atorikwa anochekwa musoro. Right, wagwan people, wagwan everyone, salibunani, welcome. My name is DJ Sparks, the biggest podcaster in Zimbabwe. I'm very happy today because ndina guest wakatitsvaga for a long time, that time hombe kubva pane zvakaitika accident yakaita pachizobuda nyaya dzakasiyana-siyana dzekuti mukomana akaromba mukomana zvakawanda zvechitaura pamusoro pemukomana anonzi Juan Hacho zvekuti akapiwa mota nasewikiniyo achibva aita accident nayo pasocial media panotaura zvinhu zvakasiyana-siyana zvakawanda-wanda saka muzuva ranhasi ndakwanisa kumuinvita kuti kurikure naye titaure naye chibaba ndepi madiko mukoma DJ Sparks wagwa kuda sei ndichikudaidza ndichikufonera usingabatiki problem ndeiko papakashata mukoma katata kusati kamwana atongotisaitira penyuka mabasa achanenge akatowanda zvekuita zvinhu zvakatowanda mazikoma makabva maona kuti hamuna nguva takabva tatowedzera kushanda kodza tinotararama ndozvazvinoda towedza kodza tinotararama but hapa pakashata mukoma. Alright, I think maybe togona kutangira pa kuti munyatsotatsanangura kuti accident chii chakaitika zvakafamba sei maitikiro akaita accident chacho maitikiro akaita ndari along nonzi ndaenda kuBulawayo along Bulawayo road pane panonzi paShangani. Alright, chibva paShangani I think pane zvokuma 4 kilometers kubva paShangani pane sharp cave iripo ipapo nimuzona. alright, saka munhu aida kundovertake mucave imomo papasana oncoming kana kuti chingana mota ikadisturba kana mombe kana chii pamunhu aida kundovertake saka iye aimhanya zvisingaiti aida kundovertake anditi vhavhanikina vhaanotsika kunze kwetara kozi cave yanga yakadai so abva anotsika kumaeji kwetara vhaanotsika mugravhi anditi saka pauda kutaura se kudzosa mota control mota kuti idzoke mutara ndopakashindirwa padhoo mota bvaibva atongobuda murodhi papo mota yakatoflya zototi papa sai Bulawayo kunanikika makamboida Bulawayo kune waya dziri 4 mota yakatopinda pakati pewaya iri pasi nekugumwa ipadenga nekugumwa yakatoflya ikamira pakati pewaya ikatokwira pamatombo ikarova muti muhombo kwachikoka kwadzurwa nemidzi muti maairbag akatoputika ipapo Lucky Benz ine manhekiri makete nemairbag mamwe aya imwe Benz kandikudzire but anga ari mawana ipapo ndototenda Mwari kozi asina Mwari mukoma maitika accident dai tisipo izvi dai musinini asi dai tisipo kozi mota yafamba zvoma100 meters inside metara chifamba inside metara yakatozongomirega motikari zvokuti yamira sei kaundi chii hanavo handitozivi tazoenda kupi kwamagrosari anga akazara meta akazona magrosari kamamea anga akazara ndaipedza siti yangu kuchikoro school of mine Bulawayo sa angatorimo sisina yakumota angatorimo tatosana 100 kilometers kuti svika Bulawayo angatorimo sai anakuwara hapana ngo 33 nimwe blazi yangu hapana akakuwara hapana munhu ane pakurwadza izvizvi but iye munhu andakaita neaccident akandidhuma ndaachakatongokuwara nemusikana wake saka wati seizvi makambokomunicata nawo here izvi anani but mazuva apera anga akatobatikana zviri serious saka koko nyaya dzemushonga dzatinenge takuzonzwa kuti akumani kwakaromba ndakaona post yanga postwa pasimuceleb vanhu vazhinji vaikomera chiti apana kwaende mushonga vanhu vakaromba
mukoma mwana nyaya dzemushonga mushonga inowandakashandisa muupenyu hwangu anditi I think Colgate neNugget ndo mushonga wandakashandisa muupenyu hwangu zvimwe zvanhu zvanenge vakutaura mushonga wandiuziyewo Unamakore mangani? ndinakawanda Mangani? 27 27. Sati 27 mama toshande nezvokuti zapombia ndiani kumpombia? ndiyangu mwachinoitika ndoti foundation kana ngatirongeke I think kuvaka imba kuzonetsa foundation kana yakasimba imba idone mukoma Sparks kana kuvaka pakaita sei kana pakaita sei Sa foundation yako yakasimba. foundation iri pakuti vabereki vanenge vakatisiwo pari nani nezvatinoita kutoshanda basa rei kozi chinoitika choti mulife baba womunhu kana akatadza chinhu iye akachitadza anofanira zvinhu zvazviitike ndopazobva nyaya yekuromba maibata pakuti zvinhu vanenge vakazvitadza navabereki vavo as a family maibata iwo zvigona kuti wana vanenge vakuti vakaromba maibata saka ndoona inoitika iwo saka vabereki vako iwo vakakubatsira sei vanoita zvechimuita nezvechiro? ini nandi mukoma Sparks toita zvakawanda toita madhiri akawanda toita farming toita mining nemamwe madhiri andoita hoba ndikwanisa kumatara hangu but toita farming nemining sototi mota yakatobva kumaini Benz yakatobva kumaini ende Benz sitondirwadza pakuti ndinoziva kuti zvinhu zvakatongoitika mari chisimba mukaka unoshanda zvimwe chete handini wana ancho wacho heni saka kana akambotenga mota ndozotenga imwe yakapfuura ipapo nditadza kutenga sei kozi handikwanisa kutsamwa nota stress kozi mwari akandisai ndiri mupenyu maaccident mangana kuitika mukoma Sparks achisi anhu akaremara vanhu vachifa but ndakabuda ndichifamba after 3 days ndikatoenda kubasa saka ndocheme mari yangu yakandisevha namwari wangu. Mari yenyu yakusevha sei? Pamotikari kamukoma danga Honda Fit munozvaipera muchiri ko danga Honda Fit kana kaorisi kana yana kwa kairo kachipiduka ka 1 iye mota kandiduma yakapiduka ka 3 D-Max iro What? Saka kuti mota yakabva kumaini ko vanhu vane pane rumor yekuti wakapiwa mota naSewick now. Is it true? Kunyeba mukoma. I think vanhu vanotaura zvavasingazivi vanenge vasina information and Sewick handaupiwa mota naSewick ne ndofota vanhu vakapiwa mota naSewick ne makangwana pasocial media vachiposwa munhu sakapiwa mota naSewick newo makamona achiposwa ende Sewick newo inini Sewick newo handizive ini ndiwaziva but ivo handizive handisambosangana navo nditone shure kutosanganawo navo plus imwe nyaya inobhonda muna anenge vari vakuru vedu ka havafanira kungopinzwa munyaya dzedu zvimwe zvinhu zvondotibhowa zvozonzwa mashefu anenge achingopinzwa munyaya dzedu achinzi vazodii but asiriso mota rakatenga ndega mukoma vanhu gavasablame Sewick newo pazvinhu zvavasingazivi Sewick newo hana mhosva havafanira kutopinda panyaya iyi ndosanambo kudzwa kuti vanhu vakatadza zvinhu vanofanira mumwe zvinhu vazviitirwa maya vanhu ngatidzive kushanda nokutsvaga maadvice nokuziva kuti zvonzwa vanhu vakuita nezvei unokwanisa kubatsirika panongomhanya kuti hanzi munhu akaromba se tikakombekana mukoma tikarombera kuti mabenzi toti amen pamwe ndomalevels acho aiwa kana pamwe ndomalevels acho mota takashanda tikatenga mukoma tega. Alright. Bozi pana zvinhu zvakawanda vanhu vakautano vakapiwa mota naSewick nevang'ondo vanga kusvibisa musangano vachiti vapana unoita zvepolitics botanzwa panchoinga makume section pana vanga vaita nyaya dzepolitics food inini handito zvemusangano ba ndakazvarwa musangano saka totongoti inini nditozobvunzwa zvitori obvious ndiri musangano kozi vabereki vedu ndiri musangano madzitateguru edu ndiye musangano inini wacho ndiri musangano ropa rangu riri ndere musangano ngoma dano kubata ipapo musangano iwo ndokati nditenge motikari Benz yayo what do you musangano ita kutenge mota au pakuti mona chi tiri vana ZANU-PF nditi tiri vana vevu pachinzi boys namudhara tise chitaurwa tiri vana vevu mining yakauya through musangano kuwana mine through musangano hakuna munhu amamine asiri weZANU-PF hatitozvitendera hakuna munhu anomaina asi weZANU-PF mukoma inoita zvegodi itoita zvegodi but tiri vemusangano vantondiziva ndozoti hanjo ndiri musangano hapana vasingazivi hatingozvibudisa hedu pachena
but vanotoziva even especially navo matiktok vanozoti handinoposta musangano wangu nini ndakatovhotera ZANU-PF and aisi secret ende ndoyandotoda maoni langu inini ndotokoda kuti musangano urambo uchinge ZANU-PF inotonga pasavhotwa inotokoda kuti ZANU-PF yangoramba chingonzi ndiye inotonga chete apa fanenge pane chanzi pachaita sei because nyika inenge yakabva mukoma I feel like ZANU-PF iripo irikutonga zviri right ende zvese zviri right zvaikuitawo pane zvimwe zvainogona nezvimwe zvainotadzawo sekuti everyone munhu wese as long as paine munhu wese ane zvaanogona nezvaanotadzawo pane zvimwe zvavanoitawo but I feel like zviri fair kuti everyone anofanira kuzongoenda ake kuelection then ore-electwa futi ndizvo but mukoma chandozinoti munhu wese anovenga ZANU-PF haadi kushanda haadi kubudirira munhu wese anovenga ZANU-PF haadi kushanda adawana mari ZANU-PF muna nyika inoika yakatonaka zingaite munyika muno hamuna hondo like nedzimwe nyika munomba munyika muno hamunetsa hamutsomwe madhiri akawo tombobvunzwa napassport pakuna South Africa ndase wanotsonga kwaye peaceful country zvayarinyepa it's a peaceful country ende tiri kunakirwa marodhi ari kugadzirwa matrabablas maairport machisinoenda kubahamas uchika tachimboona uchi kozi ndikuti mukoma ati kuzonzwa imimi apa munhu asingatazi kana kublema president mukoma tikuti imimi mufamily menyu mimika family yenyu pamwe muto mukuru wenyu akutadza kutotonga family yenyu koza kutonga nyika mumba menyu wane mhuri yenyu mimi hamusogona kutonga mhuri yenyu mimi kozoti nyika pane pakashata maiziya saka hapana manogona zvese plus anogavatira zvavo but ZANU mukoma ndofana mungozoona ZANU uchi mara kunakira nezano ndikuti ZANU kandikada titengeka benzene mukoma kana pasina ZANU zvine zvazowanika kana pasina ZANU ati unyevere mukoma so long ZANU iripo ka majiwagoni chamadriver and I can and I will right mukoma kana ZANU ingoripo chete zvinge zvezvidiki malighters but mune muchizoita sei mune muchizo tilingewo kuma I think pane patikupodza nyaya idzi muri wana wevhi hatiri wana wevhu muri wana musangano muri wana wevhu but hatisi kuluma chibotilingewo ikoku mona mukoma musangano udi support uchinzanzi une zvauda kuwana support ngosupporta nemoyo wako iwe nekuda kwako kwete kuti hanzi ndinoda kuzopiwa mota kana ndoda kuzoita seyayiwa ngosupporta zvinichi usapiwe pressure kuti hanzi nekuti vamwana wapiwe mota nasevekine saka ndoda kusupporta ZANU-PF ungosupporta musangano zari kuda musangano fanga isatanga kusupporta kubva 1991 ndichisupporta musangano plus chimwe nechimwe chine nguva yacho mukoma maizi muchadya nguva hatichiripo mukoma chadya ende tiri kutodya but next time unongopindawo mushedi unongondiyogo Sparks ungondidhonzawo unongopindawo mushedi it's not like ZANU-PF in bed and stuff is here ZANU-PF is in bed you don't right time so unongona kundidhonza aiwa mukoma pakete takubvunza vanhu kuti but ZANU-PF yakabetsoshata muna ZANU-PF problem vanhu vanikuziva vasingada kushanda vanhu vanopiwa mari yakagara mukoma mavafamba muZANU-PF yakapinda ichinzi ZANU-PF yakutonga muZimbabwe vafamba uchapiwa mari yakagara kumba no unokwanisa kuzvishandira uchitonga madhiri ako wandizvi pana vamwe vanozonzova vanoblame musangano pasiripo kuti unoziva zvinhu zvakaizvo zvafana mukoma pana vamwe vanozonzova vanenge vakatenga mastendi mumawaterland nini vatakablame ZANU-PF but iwe wega nepfungwa dzavo ungatenge stendi panhu pakadaro paunozonzwa iwaterland apa vako apa pasonzwa navo pwanyirwa nini ipapeka vanenge vablame musangano zvisirizo nemastendi asina kujeka asina kuchena mastendi eunzi stendi 3000 samuri muyuth here mutori mumasero zvese makadhi chichimunazvo mukoma vanoziva wani hanjo vanokutaura kuti mufanani haasi right ungeroko rekuleft right mahwani kamukoma tisi boys adza mudharazi alright vanondiziva ini vanoziva kuti hanjo ndewe ZANU-PF 100% siri zikunzi hanzi aiwa isusu zvafanira tiri vafanirwa mudhara but hatisi kuluma aiwa mukoma imi amuza kutaurei ndikuti imi pamadhiri enyu mukumbotsongwa imi mukubatirwa namari yetaxi yonzi mazoita interview kanzi chimazoita semubatirwa mari here handi mukuita zvidhiri zvenyu maambonzikana manzi kukanganiswa maitwa semavhiringidzo zvidhiri zvenyu mukuita zvakanaka mari kuzotenga motekerenge pombeyo ifamba naye vava zvikuda sikubalansa mukoma life ndi yamwari
Mwari ndane urongwani so fane pama ndikutora mandakaita tozera Mwari ane urongwani pane zvinhu zvaitika vision 2030 muchaonera Vision 2030 mwana kusema Vision 2030 mnafana zvafanira kana rutiseka ye mota karovera chatenga sei pamberi ipapo ndikuzerini but pamberi apa machanakiro wacha believe machanakiro kuti wana vachazoti wana anjo ndiani saka marari ZNPF nemchiendere boys 2000 mkomo atingotara titodana nongotata there is tozoenda tega kumarari uko but mimi awa tinoenda musaka tinoenda kumusangano tirege kuenda musangano oh zvakati kokuenda kuschool of ideology makaendere ndaona pari kuwa school of ideology ndepanana fourth nanzviya fourth nasamora handunye basa ndapasvika pasvika pane school of ideology yekuti kudzidziswa vanhu gwara remusangano kozi mazuva ano basa rakati fast but I think ndatofana kumbopfuura nekoko kuschool of ideology tombokudzidzisai gwara remusangano toda kutsindira matakuplaster takupa knowledge nyika isu gwara remusangano takatodidzidza kuziva zvinodiwa musangano nezvingadiwa musangano toziziva gwara remusangano totoziva kuti izvi wakadai so wakura sei wakadai so uri correct kozi musangano takatozova tiri musangano takazova musangano nekuda musangano pakuti vabereki vedu nambo yedu ndivo musangano izvi gogasi yangu chaiyo izvo zvika indofamba nechiwoka but kumusangano indomboenda sande musangano haifamily musangano family yedu ndemusangano hakuna munhu anosapota imwe bado resizambia hakuna munhu anosapota opposition hakuna kana atorikwa anochekwa musoro hatitoda kumuona alright akasviba andonofoma family yake ari kusaidi kwake vanofana kufamba negwara exactly nerespect yatakaudzwa kozi chinhu chakakosha mulife irespect kuziva zvinoda vabereki nekurespect vabereki zvafana mukoma imika handa kukama nemba ndotoziva kuti muri mukoma wangu kwete kuti vanzi nekuti ndikuite mukoma kuti ndine kukama respect yakakosha kuna chaunobva ani muzva takararama kozi hatina problem nevabereki ana ambo edu ana amai edu hatina problem navo nditi saka chinhu chekutanga irespect kwete kuti munhu anongotuka angowana angotenga kadhata he ZNPF aizodai he chichi achitukana musangano he sei wiki nevazira seno tsvagai mari ndoziva kuona munhu aswera ari pasocial media tsvagai mari handiti totosvika pana sei wiki nevava totopasvikawo tototenga vanhu maako but anotenga sei kumaako anhu atanga kutuka musangano wacho plus sei kuine hausiona mari musangano vandoshanda hausi kupiwa mari vandoshanda pache zvavo I think that's but I mean mune mamwe mashoko here mungati ini mubvunzo yangu yanga ndinayo ndoyoiyi yanga ida kunzwa nyaya dzekuromba idzi kuromba makuramba ende nenyaya dzachingoonaona zvachitova zvakasiyana-siyana pasocial media kuti muclear air I'm very happy kuti yahiye ende munokwanisa kuudza vanhu kuti vazive from imimi and I'm happy kuti youare healthy because ndikuona kuti health is cheap safe ngeomo safe ngeomo ndikuona kuti muri right sandopanya yanga nati muenderese ngatibvunze amene mune zvimwe zvekutaura zvamungade kunza mafanzi atawaina mafanzi dakudza mafanzi kuti hanjo mupenyu kozi kuna waita anzi he mukomana kafa dakudza mafanzi kuti hanjo mupenyu kuna anondisimbisa musazvitye he bhenzi yakarovera bari musazvitye saka bhenzi ichadzoka ichati kafa ichadzoka bhenzi andikangoipaka handisana neurongwa naye ndakangoipaka kwapana zvandingakwanise kudawo here netwofa here muri kudaiviwo reri muda redhi ndiye ndikupei kana panura miki haringasazvota mageto isi atangotsvaga pekusimuka mageto isi takutsvaga pekusimuka asi ichadzoka yakana kuti sekona kwakaita unange yabeyond mota kudzoka inodzoka but tokona ngoisiye totenga ini right kozodzoka inodzoka but inenge ichida mari yakawanda right but ndaona yakarova padhoga padhoga nekumberi nepasi nekumberi pekazonodhuma muti chichena nepasi yakakwara but
Sachi ndakuseva chamunoona mimi airbag yakati chini. Chichaisevha isi airbag mukoma. Ndimwari. No, beside Mwari. I know kuti Mwari ndiye munhu akatobudisa airbag. Mwari ndiye akaita kuti tigadzirwe airbag. Mwari watatinge motikari waisapa kuti just accident ikasevha rechi moti. Chichaisevha ndikuti mukoma imeki ibenzi. Ndochinchaisevha. Kuti ibenzi chemuzvo watisevha. Ndikubvunza kuti chakakusevha chaunoona iwo kuti maairbag here kuti akakubatsira here munhu anenge aputika maairbag kuti akakubatsira here kuti musarove pasimbi sese. Maairbag anisevha because maairbag ese akaputika emurufu epasteering ekutsoka akaputika ese. Anisevha because inini pakati accident ndichataka kubuda moto ndakabuda pahwindo ndikatobuda motikari ndikanobudisa munhu akandidhuma mufana mudika ndikuendwa nese ndikatombudisa mutara kuzi angangomburuka mutara nemusikana wake kuzi paispina motikari akatosiyiwa akarara mutara nemotikari ichispina ndikatomubuda ndikamurasa pasaidi petara zvokutoti izvi zvasarambomuna hasana tambowati ndida kana kugadzirwa motikari ndichipa ndaatongoti parodi zvinezvi zvinowanika kuzi asemaone makwarira akaita munhu achiri musikana wake akakwara mukoma hazvinakidzi. Wakwara pai? Akakwara musikana atyoka musana negumbo. Iye atyoka gumbo zvitsitsinho izvi zvakabva nyama kusvika mabhonzi ndongosvuka musoro hawatokwara enza akasuna masiticha mangani ndichanozirememba but aitobva akasuna masiticha akawandisa kusvuka matama ese maoko ese musana ese. Pakashata. Abana ngatisamanyei mana ngatisamanyei kati ngetichiri mastreet maroad mbozi hey unopesa zvimwe zvotosangana nazvo ka. Aiwa marodzi amudi kumhanya. Kudalolo. Lazima chino mukoma wezvebheuti rakakosha. Rakakosha ndiro. Even mchina pagedhi penyu paisa ibheuti. Iwe ngoisa bheuti? Isa ibheuti. Because dai ndasina bheuti ka kauti vamwe nawo dai vangasasa bheuti apa pakashata. Papa katoshata bheuti rakatotisevha. Because even mota pakaputika maibhig akatoramba achienda mberi. Kungoti afati impactika. Mota akaramba achienda mberi maibhig atoputika. Saka uchingosasa bheuti anenge ari mawani. But ndotenda Mwari. Munoona simba raMwari mukoma munofanira kuona hancho. Mukangofuna mufana muzoto simba ramubvuma kuziva kuti Mwari aripo. Pakuti nini mawana makamaona imi mukatomushedza nemufana wangu uya ichi. Mawana ngaripo. Hapana paundirwadza. Ndipisa dzingwa dzandombofamba hangu ndisina bheuti. Aiwa isa bheuti. Guys ngatisema bheuti but tichifamba bheuti akakosha. Kuna kutiona ka isa mabheuti. Mabheuti akakosha. Zvekutoda. Bheuti akakosha singaiti. Vanosevha vanhu. Plus vanhu muna murodhi. Murodhi garisada vanhu vamhanya kandokonzi kana tiri mashure menguva. Tinoremara kana kufa. Nemukonyo ndiona driving yavanhu mazana kuti ndinda mukonyo zire. Driving weZimbabwe kune dzimwe nyika tomboita vanhu vaite mukonyo ngene muZimbabwe. Zimbabwe safana paroboti. Unomuna zvinokwesa munhu uchita wapa munhu wei unobvei? Hapana chanobva. Defensive kusevha iwewe mota yako nemwe munhu. Hapana chakaipa. But muZimbabwe mwana nemukonyo padriving. Mukonyo doko ndida kuenda inini chete. Ndindakakosha. No. Driving haidaro. Chinofa. Ivi kamona kana dzimwe nguva namabhazi navanhu matirake panofa te. Neimwe nyaya uhombe kuti kama usiku vanhu havasi kudhipa malights. Mota dzamazuva dzinoona. Apa kudhipa malights. Vanhu havasi kudhipa malights usiku. Aibaba kuti kwadza mana. Havasi kudhipa. Fanaka vanhu mota zvihombe zvima GD6 zvima TTT ava vane utsinye usingatomboita. Marange Rover mota dzine malights zvima vane utsinye usingatomboita. Vanhu ngadhipe malights. Vanhu vanodati kuti uto amana. Unozotsika pamunhu wei unozoto pana pashata. Patoshata. Pakashata. Anyway, one manjo. Thank you very much. Ndotenda mukoma nekundishedza. Thank you very much. Twa penyu. Answer mabvunzo. Ndauti muzova mukiringo maino. Umborwa mukiringo maino dumbu ripere. Andouya mudara. Murume wafanira dumbu ka. But wandiudza kuti kutoita katoita sei. Murume wafanira dumbu hamusi kushanda ka. Atikushanda mashandire ndoyanosiyana. Isusu kwedu kwasiyana kuti zvone. Ndati mboyo maini pedzi dumbu. Kwedu kwasiyana manje kuti chimbosimudzana nematombo but ukandoudza pamaini. Maini mbopedza dumbu iranyanya. Nomboripedza nomborishanda but nongondiudza kuti ndofana kuwana mari. Ndakabuda mari inoenda kushanda. Ini ndingori vanofarira mabenzi.
kuti ndakabuda Kana une inini. 205 changu mune mandipedzera kana inini aitraiba umizotominda life yangu kuti ingori yemabhenzi chete kozi ndo ini ndofarira bhenzi ndoda topesana zotenga kana chibhenzi chekuti radhara kuti ndingonzi ndine bhenzi pane kutenga imwe mota isiri bhenzi. makatenga bhenzi yakanaka wangu ungwani pandakalaisa machidza ndakafana kuti mukoma mazvita bhenzi yakanaka aiwa no iyi handinayo yakanaka yakanaka yakanakisa kuti kunaka yakanakisa yakanakisa but ndikutaura kuti level randodira naro bhenzi ndika ndoda toprefer ndikanzi ndikati 2000 andika kune bhenzi yekudhara ikuita 2000 ndoda kutenga bhenzi yekuita 2000 pane kutenga latest car kati iri Toyota wana level achoti kuda bhenzi razvakaita mukuda bhenzi chiro iri arini ya 1980 selong ine saini that is sign munenge pane zvafana mukoma kutenga kuita mota yenza mota yandakatanga kuida 2022 ande pana tada mota tona ma screenshots ya 2022 ndikazotoma mu life mangu chi I want to buy this car amazing saka inini zvandakaita mu life mangu ndakashanda nokudza mwari wangu kozokaudza mwari I think life life inofana kuona mwari sazvese zvatoda mu life katizite maoko wa mwari ini ngandota chinhu pache zvangu ndonamata ndidza mwari kuti mwari pangu ndapedza inini izvi ndakuziva maoko enyu zvangu ndaita pandakusira chi maoko enyu mwari ndazorasi anozotungamirira saka ndikuti kuna vechidiki vari kutiona ngatishandei nekudzidza kunamata kuenda kuchechi vanhu ngatifarire kuenda kuchechi kunaenda kubhawaka maendero anoita vanhu kubhawaka vangoenda kuchechi samaendero iyayo imune muri penyu paroma ndoenda kuroma ndambe ndane nguva sakaenda kuchechi hangu neunye basa but kunamata nonamata everyday alright awabo right mune Zimbabwe. Thank you very much. Ninguna mchingo support ninguna mchona ma videos yedu. Don't forget to subscribe, like and share. Abananda one vanjo achitsarangura mararamire masevhera akaita patsaona ngesiripo yakasangana nayo. Ino nazhinji ungene ma allegations wangu achita achiti mukomana nemushonga, mukomana ngokaromba. So I'm very happy kuti nasa clear. Mukomana akafa. Ndoto chiro divi. Mukomana akafa. Mukomana aripo, mukomana right. Takatokula naye down as we speak right now. Ndoganishanda mukomana pana wangu zvekudaro. I thank you, my father, for coming. May God bless you. Mwari wanamba chikukuchengeta nekukutungamirirai tikuda imwe mota futi yafanira kana iri pamberi pewe imwe benzi kwete zvekunyeba kamumu kwete one aiwa uchimudiki mupana wangu one une mukana wekurasila chaizvo right mune Zimbabwe. Don't forget to subscribe, like and share. With that, we are out.